It's time for decorating. Sanfra keke rako uisa apa uri levra. Ndinofana kulevriwa. Levries. Musawa mere keke. Hey. Vana sorovera muna. Toita ringacho toisa pamusoro. Posa. Uchenga makigeda endo aya tapeza makata. Cream yetu hatingoizore yese like iri mbawe because nosvina. Tinohafura shoma. Sapa side cream yetu ndeyellow because majarine danga reyellow saka yaita yellow dai. Atina kuisa kalaba. Yellow because our butter. Saka toisa butter cream yedu iyi. Taisa pa side atitore mbawo. Saka toishandisa iyi. Watatora spoon iyi ndeyekuti tinoitoresa cream yedu chisogena chatinozoresa chiso chatinotoresa kuti avoid kuti cream yedu inoita tsvina. Saka totanga taisa cream tushoma. Cream iyi tinoisira kuti kana munhu aida kutora picture keke hari mhai inohodha keke redu. Saka taparadzira pakati nepakati zvinoenderana nekeke redu small cake. Pakati nepakati nyantinokasvika kuti keke rako riri pakati nepakati zvinoshanda kuti zvoto. Woparadzira cream yako haifanira kunyanya dry yawandisa kuti mazijari zvoto vanhu vanoti chero vakatenga keke rako vanoti keke riri majari nebread. Tataenda pakeke rechitu poza. Saka ezvinezvi keke redu richaisa maningi rine sari 3 manje. Tochinyatsocheka usati watanga kuisa cream maside. Make sure kuti keke rako rakanyatsoenzana because ukazoda kurigadzirisa warisa cream hazvibude. Hazvizobude. Saka uchitanga kuisa cream maside manje. Saka takuisa maside. Ngatitangire kuisa pamusoro apo tinospaceira napo. Patotanga taisa inonzi paste coat. Saka patakuita kuti green first stage yedu inyatso. Patapedza first coat yedu tatombesa mufridge just 10 minutes kuti ringobata. Saka takuisa second coat yedu ndoipesera tarararara. Saka second coat inoita kunyatsovhara keke redu harichafanira kunge richiita sei richioneka because pekutanga apa rangachisara chitooneka mukati. But zvakadaro iyo futi decoration iyo inonzi naked. Not naked cake pano matoda yakatodai so richitooneka kudai so. Chiposa. Saka ndimazvona kuti panhu ngiri mangu ngochanza ichi neichi ndoyandosa chino scraper neichi spatula ichi. Saka scraper ndo yandozonyatsoita finishing hapo nayo panhu ngiri nyama kuti nyatsosimudza chikorana. Turning table inobatsira kuti zvinoreruka keke rako chine turning table kutendera kwanenge ichita hauchateere kudai so. Saka iyi ndo yandozonyatsopesisa nayo. Unenge wakangobata haufusi kuvanhu vakudhonza cream. Ichi chingozvitenderera uchienda. Keke rako chisara riri smooth.
hatisi kubvisa cream but kuita se tiri kusmudha. 10 tape yako wafanira kuimisa, unofanira kuramba uchiita se uchienda. Bona keke redu. Saka pa inoenda kudaisa lines pakeke rangu because I love lines. Saka unouse scraper iyo yemachi. Saka mukona lines angu abuda. Lines angu abuda. Ndakufunga ndochita say next. What must I do now? Saka ipapa tangodonzera kadonda zomwe ndakuisa green. Saka pa ndakuchimixa tinyasosangana then ndo ndazodecorate ne green. Saka my cake is gonna be 2 colors, green and saka inota kuda kupiper. Here's my piping bag. This man nice. I'm gonna use this one. Yeah. Saka akandwa ntoti ndineri budi saka tokata umusoro kuchana.